chiro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganiko muna adasonokofunza ndepapi atimboshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura rechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisonongura Muridana zukuru mudani. Makati wa zukuru. Baradani babanja. Pakati pamusha. Pamusha pari nani sekuru nyaya ndiyo mpere. Machoka boni. Abakume. Aba kwa muriwo asi zvinoita kugara kwa mutoko takatamira kwa mutoko. Ava ndingana para mundu aifuna utavo kubwera mundiraita lero ndiani afuna utavo. Ndacherechedza dare renyu pakuya kwamaita nhasi pane munhu andabona mutango ari kumhanya kuda kuitwa imhanya ndiani? Ndiye mwana. Aifuna utavo chani? Anga achitizei? Hatina kuziva because angotanga kungonoita ngekutomuka zuva achibva angotiza. Muridani? Makadi? Mufara iso. Muridani omwe. Pakadi kumba? Kumba kuri nanzo. Unotoa nini? Unonzani sitora? Nozi Webster panashe magisho. Sura chini chikuitika mwana mako. Ukarara kuona chini. Kana ukarara chii chauri kuona toda kuti utsanangudze zviri kuitika mwana mako nemupfungwa dzako. Ndinomborota hope dzinotyisa. Kana kungorota ndichirwiswa kana nemapanga kana kungorota ndichimhanyiswa. Mupfungwa dzangu zvinozomwa pachingodzoka. Konyaya yandikuona pagirazi rangu yeusatanism chakaitika. Asi kubva nhau yesatanism yandiri kuona iri kuda pagirazi rangu apa imbonatsorotsanangudzira chii chakaitika, zvakatangira papi, zvikazodii ukazoguma wakudii kusvikana zvino wave papi nenhau yesatanism yandiri kuona ibuda pagirazi rangu. Zvakaita zvakatanga 2019 tofandikarega natete kuSouth Africa kuCape Town ndobva vasikunditsvagira basa reugadheni pavarungu ndopandikatanga kushanda pambari pacomplex. Saka ndakati ndichishanda pane mumwe wakazouya murungu aimboti akagara kuno kuZimbabwe kuBulawayo anozoti dai wasuduruka panzvimbo ino chichi but kuti ndingosuduruka ndisina reason hazvina kundiitira zvakanaka ndopandakagara paipai ndakazobva but kutobva kwandakazoita ndatotakudzwa mweya weya wesatanism ndendatoiswa musatanism. Ndakazobva iko ndakurwana pandauya kuno kuZimbabwe was 2021 kubva ndasikombotambiswa rabhirwa zeta 9 pandaronga futi kudzokera kuSouth Africa. Pandanodzokera Waudaudza kuvabereki vako chitajoina satanism nini? Pavabereki vako wakaudza kuti ndakatakudzwa mweya wesatanism ndakajoiniswa satanism ndiani? ndakaudza wese mama nababa. Akakuudza nini mkwenu? Akakutaurira here mukomana aimazuka? Hongu paakasvika haana kusvikotanga kutaura. Takaenda pane vamwe madzimai vanogara kuatani. Ndo patakasvika bva taenda padare pavo bva tanga kutinamatira. Vatinamatira vakatanga kuti satanism. Ndobva iye ndo paakazoburitsa katsvimbo kaanga ainako kaakanga apiwa kanga ine vhesi ndakanganwa hangu vhesi ranga rakanyorwa ipapo nemari 150 rands zvaakanga apiwa ikoko zvainzi zvino anofanira kugara ainazvo muhomwe make. Saka pazvakanopiswa zvikaraswa zvikakandwa murukova takafungidzira kuti zvinhu izvo zvapera. Saka tazoti garei futi takati kumba kwange kune takshopu iriko kumba kuwadzana. Tikati ngatichitangai kuti timusimudze mwana atichada kuti adzokere kuSouth Africa. Achitanga kuita takshop achitengesa vatamupa mari gahodha zvinhu zvake vachitanga kutengesa kuwadzana ikoko. Saka paanga ari kutengesa ndo paakazotanga kutaura tauda unopinda paEast achiti handisi kurara mama pane zviri kuitika ndiri kurwiswa.
saka panext pedu pane matakishop akawanda akati vanhu vari kundirwisa ndo matakishop unga vari kuona kuti ndiri kunyanyotengerwa. Saka ndakatobva kubasa wandaishanda obva ndaenda kumusha kuEaster ndo pandikazodzoka akunditi mama pane wandazoenda kuMbare kuda unoshandirwa pane vanenge vari muground me zvange zvakumunetsa achiti mari yange yakungowanda achiti ndikada kukrina mumashelfu ndaingoona mune mari pamwe pacho ndainhonga mari pasi ndofungidzira kuti ndaidonhedza ndozoona kuti ozongoinhonga. Saka mari yakatanga kuwanda mushopu make imomo ndo zvinhu zvakazoita kuti aende kuMbare kwaakazoenda but paakaenda kuMbare haana mubereki wakaudza akangoenda ega. Saka vanhu vacho paukauya vachida kumubatsira vakatora mari yanga ainayo 1000 US nefiriji netv nemapoto hamene mapoto kuti vakanga vakuashandisei nehembe dzake dzese dzaakanga ainadzo vakatora vachiti zvine satanism zvese. Saka mapostori anenge ari muground kuMbare. Saka pandikazodzoka kuEaster ndo paakazonditsanangudzira ndaenda ikoko anga anditi mama da kuzoenda kwamuri wamoya muchindisariro mushopu. Saka pandikaenda chiti ndinosara mushopu ndo pandikasvika zvinhu zvese hamusisina ndo pandikamuti kweiwo wadii kudzakana mama kana kuti udze baba ndobva ati ndakazongoita noti ndandakurwiswa pane mweya wanga wakuti wakuda blood wakanga wakumunetsa achiti wakuda ropa. Saka iye airamba kublood rachoni. Saka ndo zvakanga zvimwe zvaaiti ndo zvazvakumurwisa. Saka ndobva tati ngatidzokere kuna madzimai vaya vakambotishandira vaya. Ndobva tadzokera tasvika ikoko madzimai vaya ndopa vakati munamato wandakukupa uyu kana une zvimwe zvinhu zvawakapiwa ikoko aushandidzane munamato wangu aushandidzane nemushonga. Saka iwe uchenda unobvisa kana une mushonga yakapiwa navanhu vakakushandira ibve umba imomo umwaye munamato wangu. Ndopatikasvika kuya tichibva tatiti hakunamata ndopaakabudisa kamwe kabhodhoro kuti kanga apiwa navanhu vaive kuMbare kanga ine mudzenge rimwe imomo nebute zvichibva tazviburitsa panze. Mangwana acho takazofuma futi takudzokera nazvo kwamadzimai ndobva vanozviisa futi murukoma wakanga wamboisa katsvimbo kaikai. Saka kubva ipapo shopu yacho akabva azongovhara nokuti anga asisagone kuti akwanise kutengesa. Saka ndikaziva ndiri kubasa ndopandikazofonerwa chiri china chiti zvinanzvadzi yangu achiti zvinhu zvese auya angosiya akanda payadhi vatongobuda chibva aenda kumusha kwaMurewa. Saka ndokwaanga ari nguva yese ndobva tazonomutora akazoya nesuro. Pamusoro ezekuru amai mwana wenyu matauriro ari kuita nyaya yake ari kuzvinatsa mamunzwa ari kuti ndakapfekedzwa mweya wesatanism. Imimi ndokutaura kuti muri kumasowe akanga aine tsvimbo saka tsvimbo yakapfekedzwa nemweya. Unonzi ani zita rako? Webster. Tsvimbo raipaswa ndakaipowa basa pandaishanda nemurungu. Taura chokwadi. Mira. Taura chokwadi kuti usunungurwe musatanism. Usati ndakapfekedzwa mweya. Anditi zvamakaita nemurungu zvamakawirirana nezvaakakuudza unozviziva. Anditi hauna kungonzi sezvandakaita panapa ini ndapinda mudare rasekuru tongosoti sekuru makati ndobva ndabuda ndani mweya. Hazvisiri zvezvozvo. Taura chokwadi kuti murungu akauya kwandiri akanditi zvakati tikaita zvakati zvakazoita kuti upedzire wane tsvimbo ine vhesi netsvimbo iyoyo nemabasa awaishandisa. Sunungura vabereki vako nasekuru. Zvakaitika ndizvo ndaimushandira murungu ndaimushandira day ndaishanda madays pawiki ndaishanda 5 days but iye ndaizomushandira Saturday. Saka aingondifarira chingoti but mukamufarira kaondoka kaita kuti andidhonze padhuze then ndobva ati iwo kana wapedza basa pane zvinhu zvanoda kukupa zandisashandise pane kamuchinjikwa ikako kane vhesi uchakaishandisa kana uchida unoshandisa chikuisa makiyi ako ipapo epamba pako nemawachi andina waya haana mabhatiri ada kungoiswa mabhatiri ndobva ndipakatsombekaa nemawachi ndobva ndaenda nayo kamuchinjikwa ikako ndakashandisa ndakatoisa makiyi angu pandagara nako mawachi aya ndakatomasunga muruoko ndakatombogara nawo bva ndazopedzisira ndangomasiya. Then pane mumwe futi mukadzi weipapo murungu iye akandidainza ndisina kuchechi kwandaenda akati handi kuchechi tikatomboenda kuchechi kwawo kuNikiri ndopandakapinda musatanism yacho kwachechi ndikasvika muchechi mawo. Pamaita sei babhatidzo kupinda musatanism? Ndobva wangu pakatendedzwa tumukombe twewaini nemabhisiketi pakada kuzondibabhatidza ndakati haiwa hasanda kutendeuka nekuti hasandanyatsozvipira kuti ndibate nembusi ndine zvimwe zvandakangonumwa. Vanga vakubudira pachena kuti iyi isatanism? Avanga vasina kundibudira pachena. Saka wakazoziva sei kuti handikwanisi kupinda mamuri nekuti hazandanyatsofunga usingazivi kuti isatanism?
ndakangoita sekunge kunzvenga kuti ndichazouya ndonyasobhabhatidzwa but nhasi rege timbota sei timbodzokera kumba tine pfungwa dzekuzi ndasiya munini wangu achirwara kuti ndinoda kumhanyira munini wangu ndinomuona ndamusiya achirwara asunzo zvakanaka ndobva tadzokera kumba hatina kuzobvera ndakadzokera patimwe ndatomusatanisi anotozoti kunwa kwandakatoita nhiri ndekumabisiketi ndokutojoinswa kwandakaita. Chawakatanga kuitewo chimusatanisi? Chandakanga kuita ndaingoshungurudzika muspiriti kufila ndiri pakoma yekunge ndiurwiswa kunge ndoda kutofa ndofa ndakambotsanangurira mumwe murungu akati iwo utorimo but zvinezvi kuti unhingirikinika zvakawana nokubatsira. Ndakamboenda kumapostori wangu kuti iwo namata nokuti utorimo ende mweya wacho unogona kungoita sezodzimara wakuuraya. Saka ndakangonamata ndichida ndibatsirwa dzimara ndauya kuno kuno pandakazoya kuno kuzomba ndikutaura namama ndofamba neni ndopandakaita nani pandazoronga futi rimwe rundu dzinoshanda ndopandakazotanga zvetakshop. Vabereki vakaswa ndapinda musatanisi? Ndakaswa wataurira ndachiti watunodzanisvi webster. Pane zvaurikuda zvaurikuti nzvengi wati wakanwa mabhisiketi nezvawakanwa ndobva wanzi chiita sei nevarungwa wapiwa mainstructions awanzi takupa wanwa izvi wakuchitanga kuita abcd wazoita shokoka mari ikatanga kuuya ivava nachakonza asi tete wandaigara navo ndo wakanga wakuzotaura kuti ndochicha ndopindayo takamirira sababa wako ini ndo zvaunofanira kunge uchitotedza izvi zvemusatanisi. Ndakati hanzi uchita chii musatanisi? ndakange ndasangana dzimwe hope. Aiwa, tinoda kunzwa pana teta vaikuti ndiri kumira satete vako sababa unofanira kuti urarame uri musatanism vachikuudza yakanakirei satanism iyi benefit rawaizotarisira kuti uchawana iwewe pakupinda musatanism vaikuencouragea kuti unozowana chii zvavaikuexplaina? Waiti kunza kwedu hakuna mari takangokurutirwa nokutambura katichinjewo raramo iwe ukangowapinda tobatsirana iwe ukatenga stand toda kuvaka stand kana takakwanisa tokwanisa kutenga imwe stand because stand iyoyo ini handina mwana kana mwana wandinaye saka iwewo tikawaka unokwanisa kunogara kana kunogara because ndeyefamily ndo pandakati aina handizvivira ndizvikwanisa chete but taingova ndikusana nekuanza wakasangana netsikuokwezwa ndiuraya brother yangu ndopandakapepuka uyachibva apepuka kuti ndakatorera tese nebrother yangu ndobvatopepuka usvada wangaona kutomuuraya? nditanga kutonamata zvakandishamisa hana yakati ndakamukachitorwa nehana iye bvatomuka bvatangotanga kungonamata hana dzenzi chirova dzese webster tete vakuudza kuti kudzinza kuti tiri kutambura ndobva vakuudza kuti ona mari iri kuuya handiti ndakatenga stand iwo katichi ndakati zvinhu zvinoita nenguva ndakati zvinhu zvinoita nenguva ndenge nditongorimo kunhasi wabuda kugedi kuchimhanya uchitiza nguva kutiza apo ndiri kunzwa spirit zvinenge pane zvinoita kuuya so zvinoita kunditi ita chakati but ipapo neinzi enda kumba saka kazhinji kana ndiri kuzendidzosa kumba kuti enda kumba nyange ndisina mari ndiri kunotofunira palast time ndakatofunira mari saka kuti mama ndinana mari yebhasi but ndikufanira kutoya kumba ndisina mari yereni patonditumira mari ndakatouya zvinenge zvichiita kuti ndipusha kuti enda kumba wakamboita mari patakshop apo ndipo ndakatanga kuita mari kuti paiwanimwe mari yaingononga mari kusiri kwezvinhu chinonga mari pakutanga hana kuvhunduka ndakazovhunduka zvaikanenge 2-3 pandakati kozvine chichirikuitika ndopandakazotanga kuudzana mamota tichazofamba tichiita sei tichinge tichibata chinzwa zvakamira sei but ndakazoenda ndega wasipo manje pandakanoona namadzimai vanoshandira kumbari ndobva kuti patoni zvinhu zviripo zvinoda kuita sei zvinoda kunobviswa utori musatanisi saka pane feija tinoda kutakura ndichichichiti apa ndati handinoita sei munondishandira but aienda tese wasvika mutakshop mangu wangoita zvakaito tunenge twakabudisa tugaba twakabudisa twevhembera twaiti nditwevhembera vachizora vachitisora vachitsika pakati vachishandisa souti vachidi ndopakati zvinhu taakuzvisunga pamwe chete tobva tatakura tononingirisa
natonopisa zvinezvi but pane hembe futi dzaonadzo dzesatanism toda kuti uye nadzo dzipisa futi ndobva tatinotsvaga motikari test tatanga tienda kupolisi kanangonokuenga tawana wanishandira watowana zvinhu zvakadai zvakadai watora firiji wachienda nayo saka ndoda ngoti wangosaina kuti vasazowana chavanosiya nekuti mweya wapira kuti arikuchiita uchinditambudza ndobva nepolisi namawirana pakanaka varikatsvaga motikari wayavatora firiji nemari pawakapinda musatanism kunzi muite mari hamuna here kutanga kunetsana pakunzi uraya hama yavo izvo zvaigara zvichinetsa atiduda nezvo mubvunzo wangu uri kuti wapinda musatanism chinhu chazoita kuti ude kubuda musatanism kana kuti mutadze kuwirirana pakunzi uraya hama yavo nekuti handina kutoziva kuti ndo zvandiri kutoita patime yandakatopinda yacho ndo zvatiri kutaura kuti Webster zvimwe zvinhu reurura so handiti zvinhu matare esatanism anouya kuna sekuruka haasi manyowani ndosauri kuona zvaka wakatogara wakatorelax vanotone solution kudhara isa vatongotipa mukana kuti tikubvunze nekuti mabudiro auda kuita pane pamuri kukonana nezvinhu zvawakapinda nababa wako veri kuSouth Africa tita handiti wakazonzi kuti urayani satanism ndakanzi uraya brother yako munina wangu anonditeedzera ndandakanzi uraya iwo pasame time akatoti ndainzi uraya mukoma wangu because tine mbanje yatakaputa tese usiku hwacho saturday nemunina wangu inge yakasanganiswa mheno zvinhu zvakasanganiswa kuti ndanga iyanga mheno takaitenga kupi saka mheno spirit yakabva yakonekta musatanism iwo saka taita kunge tiri musame spirit kuti taifoswa taishandiswa pamwe chete panguva yacho iye achinzi uraya mukoma achinzi uraya brother wenyu mukuudza mwana wenyuma Webster muri kugutsikana zvaari kutaura baba Webster inini panyaya iyi inini ndenge ndisina kunyatsoipiwa zvakakwana but pandakazoonana naamai wacho ndobva wakazondipa nyaya iyi zvakakwana vakutaura kuti mwana ndozvaakaya achiita achitaura so mwana aitaurira amai asingataurire inini but ininiwo kumashure kwacho asati aenda kuSouth Africa taitoitawo crash namene naadzimai kuti wana ngavaregere kuenda kupi tichengetane kuno because ndakavatoresa malicense vese vari 2 ndikati vana vanotenderera muno vachitawo mushikashiri zvinoita vamwe vachidhiraivha makombi vachitawo zvinhu kudhiraivha mota diki zvinoita vamwe but azoenda manje ndo paakataurira amai achona achiti tete ndo wakandiisa pabasa ipapo mumashure mandaenda kubasa ikoko wakazonditi iwe wakafanana nababa wako saka nini ndakafanana nababa wako saka nditori baba wani nditori baba wako saka iwe unofanira kupinda muvi satanism ndo zvaitaura ini amai vacho iye ndingataure kuti nyaya iyi kuti ndizonyatso ndakamubvunza nezuva tichiuya kuno tasvika panapa kwese uko handina kumutaurira kuti tiri kuenda uko because isusu naamai pane zvataiwonawo pamatv tichitarisa tichiona sekurutazvo takatarisawo nevamwe because pane vamwe vanobatsira but mwoyo wedu wakabva wati munhu anogona kutibatsira isusu sekurutazvo ichocho ndo chokwadi chandiri kuita se ndambotarisawo mune vamwe vanoitawo zvipi asi mwoyo wangu wakati vanogona nekuti pane zvatakaonawo patati ava ndo vanoenda ndasvika panapa ndobva akazotaura takubvunzana naye akati ichokwadi kuti ndakajoina ndakajoiniswa so ndakapiwa katsvimbo kanenge muchinjiko kange kaine mavhesi because ipapa pachona ipapa ukatedza anotanga anoda kupuwa profita ndo patakazoda kutsvaga kuti ndizouya panapa ndichikumbira kuna sekuru yenge iri nyaya yekuti mwana handisi kuda kuti mwana ararame musatanism ndikuda kuti mwana ararame upenyu hwati nahwo hwekutambudzika asi muchiita zvinhu zvani muchiita zvinhu zvenyu ndo pandakauya naye kuti watibatsire kubva papi ipapo tichienda pamberi inini ndo pandakanenge kuti zvizhinji anga asinganyanyondipira aipira amai wake anenge achiti baba vane hasha nekuti nene pakurarama kwangu handidi zvinhu zvemanga-manga
ndinyatsozifarira ndikufarira zvinhu zviri right. Saka ndopandiri kutaridza kuti mwoyo wangu inini wakaenda kuna sekuru Tasvi kuti pakutenderera kwese kwandaita nekubvunza ava ndova munhu achaita sei achandibatsira. Saka mauya naye kuno kumusina kumudza kuti muri kuuya pasekuru Tasvi. Chokwadi ichocho ndakangomutora ndikati handei. Webs pano ndo pasekuru Tasvi. Alright. Tenda handiti katambeka zvakanaka. Uri kudei kubva kuna sekuru Tasvi? Ndikuda rubatsiro kuti vatauriri sekuru wako. sekuru Tasvi ndauya musukuru ndikuda rubatsiro kuti ndigone kusunungura nokuti handisi kukwanisa kubata kana chinoendeka pa pandiri kutanga kuronga sange papindana nebusiness ndaunganidza 1000 something ingasvika 1000 something choronga kuti ndakuda kudai mari yese yakangopararira ndinana sendi ndadzokera pazero futi. Saka every time pandinotraya kutoti ndiite chinhu pandinyange ndakawana basa kutoti ndakutanga kuunganidza ndakuronga zveupenyu. So far ndine 26 years, next year need to start 27. So ndironga na mhuri kuti ndiwe kunoita mukadzi ndisina kana chiri kuendeka ndinganyepe. Saka ndo rubatsiro ndayanitsvake kuti ndigone kuendera mberi neupenyu kuti ndakangomira panzvimbo imwe chete. Hanzi unoprofita? Ndo imwe yawo unongowesanaiza munongo chindipusha kuti enda kumba ita chakati. Hanzi nababa wako unomboita seunoprofita. Handisi kuti uri kuti enda tiri kuti mweya wacho unomboti here wona izvo nezvozvo. Unomboitendera unombotaura izvozvo nguva dzimwe nguva unombonditi ita ichi kana kuti taura ichi. Zviri zvechokwadi. Baba waudzwa nomweya kuti utaure zvinhu zvechokwadi. Zvimwe zvachona zvaanenge achitaura anenge achitotaura chokwadi. Ndopandai kuti pamwe satanism inenge ichitoona nekuti ipapa ndikati sekuru kupinda patakaita mudare rekutanga ndakanga ndakatotaura nyaya iyi ndichiti ndaifanirwa kunge ndakauya naye but ipapo vachona handina kuda kukasika kumufosa kuti ndibva ndamuti hande akaramba pandamuti ngatifambei ndina baba wangu akabva aramba. Saka pakatoita kuti ane kamwe kanhu kaakafembera. Saka ndakaita kumutoredzera ndataurirwa nasekuru kanzi chienda unouya nani naye. Ndopandakabva ndazoti kuna amai vachona vane 2 weeks vari pana mandoshandawo. Asi 2 weeks vakagara padi pano vachirindira vachimuka vachiningirika nenhau yemhuri iyoyi. Saka ndopandakabva ndangoti kakuprofita aka kekuti kana kuti for example panapa pane mumwe musikana ambouya nhasi sindoda kutaura zvanhasi zuva ranhasi rinei atotanga kumuda kumutaurira so zvekuita zvekuita. So ini ndobva ndatoona kuti pane zvinhu zviri kuitika kaspiriti akari kwakana here nemunhu upi iyeye because ndatarisawo ndichiona mentality kemunhu iyeye kengari kuratidzawo kuti ndikari kwakana neupi websa mahakana. Spirit yacho zvaakaiswa ari musatanism. Saka panangonzwa vachisanangura dambudziko rake ndangoti zvanongofira zviri pandiri ndo kwete kunzwa mahakana here muspirit menyu nemunhu uyu. Tahakana. Ya nhau iripo pamwana uyu inhau yakaoma haina kumira zvakanaka. Anoda kumirwa naye nesimba kubatsiridzwa kukuru kwazvo kuti aite zvakanaka. Ndofuna kubitete mnyangane nguwe chena namazi yankanga mbarazo. Kubva pari zvino ndoda kuti mutsvage mvura yehangaiwa nejira jena ne 3 meters muuye nazvo pano mumatare tisunungure mwana wepamwoyo satanisa. ndofuna kuti kuti kutsogorona nkani pamuzabwera rizarewa nkani yakobiri kuti kobira ikuita kupona chano chachititi. Zvakanaka pari zvino nhau ini yamakurukura nekupinda kwamaita mudare rangu tiri kumirira pano. Ndoda kuti munditsvakire mvura yehangaiwa ndataura ne 3 meters yejira jena then kana mauya nazvo togotangira kutaura ko mari iya yaakanga akungowana yakupinda mushopu make yaibva kupi uye yaikonzereswa nei. Handiti tichamfurira mberi nedarero.
aba abazi data ndebanza pesa mfano kusana ngonyo ndio venene mtuvicho iko zvokude naye panze mukomana anoenda pamushonga kana pamasista anopiwa mushonga wekuti arutse agochaya uturu kana kuti kaspirit kesatanism kari maari kagone kubuda. Zvakanaka kana matsvagajira nemvura yahangaiwa mutitaurira pana toenifurira mberi nedare redu naika zvakanaka semuka asi pane pazvinowanika here pedyo pana vasekuru munoenda kumashops